pamusorevana baba pamusorevana amai nguva inoga ichivhurira yezvipamutemo sichingamidza changamidesika pavaita vakababa tokumbira kumuseka verituchai Usema stagrinya intia kami das mata familia. Mwanzo zari mtume. Ndi mazimbi. Baiwa kono kozera kuza mtume ndo wakati kuchiniswa mtume. Ndikati mese, kati mudze. Ndo mwana akatawa ndakati ni mapepa yangu ndinayaka. Alright, mukauzari mtume. Ndakamudza. Ari. Akati andikwasi kuyasikana muchida kuti ndibata. Ndifonere. Nditaurire kuti paipinda mudomeni. Kunyora price list price anaita mari yakati kushonga mari yakati pari kunyanyonesa ndekuti kuti ndikaisa 4 bills inenge asi chikwereto ndichangu ndazvibira manje ndaka kuti nanyatsovafatata apa nyatsotibatsira zvinhu zvinhu zvakafamba sei zvatakaita domeni takafana tapanana domeni takazokutinza pakuti anga ari munyowani akazoraitimotebodira ipapo imi maiti mari yenyamuda kunowa imari takavata kucalculated 600 azvisi vavo yanga iri mari yanga itofana ngobhadhawa inemeka hapana mari iri kwekubhadhawa papa ndakabhadhara achikwerete handisei chino mari 295 pamasaka magana mama ndapewa 4 bits pasi saka 1.5 saka 4 bags dziri kuenderana ne200 maprice pepa rinari maprice zvese chimwe nechimwe chine maprice akandipa zvipo panapa ndozvandakati zvezvo hazvina nidhi kuti muprimuzisikini mudomeni angau wakapa masaka magana ndakapa 5.5 4 macompound 1 nemishonga mishonga isemuriwa kumunhu muza zvotaura zvese zvakanyorwa zviriaazindikapai 5.5 nemishonga ndopakanda kusanangura pamandibati ndati ndakapiwa 4 bags pasi 1.5 azaita 5 ndopa ndapiwa 500 mils emita 500 mils sky 500 mils sebullet zvese zvakanyorwa panapa zvakawekwa zvitori nemari price yacho masiya dekano sarakira nokuita amunondipa sarakira pamusoro chakani mukomana charipo mukabereka mukarona maripo ava baba vaka ndivo vandakataura navo vachiti vada kutorera mwana wavo musi wokuya kutora zvinhu mwana ndiye akauya ndichipimirana naye vangu vasipo kubvuma zvava kubvuma zvekuapa pamapesana chete padekanoba padekano ndopabva ndiwana pamupesana tikupesana padhikano ndepanyaya yemabhero mabhero indakaendesa 4 bills asati asvika kumabhero ndotanga tatsvaga mari zvikwerete zviendivi tozoenda zvekumabhero zvakapana nei dhikano ina ndinopiwa dhikano mukomana chari pakanakura zvinhu ndauya nayo maprice echimwe nechimwe phone number dzake dziri kuipa munhu akati kana vanesa munondifonera handisi kuona zvakanakabadisa ai handizivi zvatakaita takakumbira mudomeni kuti anyore takawirana kuti anyore zvishuwa ndaenda manje kufodya yakubhero kuti ndichiona anga anyora ndopakanyora ndirori pepa racho rakanyorwa nomudomeni kunatsokuona badisa kuva iro ndizvo zvichiwa manyorero acho chisina kuapia pedekano masikava ndiro ndiro manyorero pakanyora munoona pakanyora
Saka kila ndakatoshandisa yangu yandikatopa mukomana nyangwe makamubvunza ari muno kana amaita nekura zvazvinotaura. Exactly. Mari iripo figa iripo haisi mari. Kana panofana kuita 70 plus $17. Plus 17. You also calculate 9% equivalent plus transport. The transport was munoona changamire transport ndeshi yemushonga ina transport kubva fertilizer mishonga yacho mari transport kana yakanyumba fanonga yakanyumba kana kusazvimwe Tuwe changa chini mstani. Transport vanozuva hatisi kuziva kuti imari asi vanofana Kuna tukaza kuti mari tuita sei. baraka fotokopa rese iripo rine zvese zvavanotiita manje hatizive transport nemusoro mari yedu vanobatanidza inzi 1.6 11 bags zefertilizer nemishonga yekumunda zvese zvatichapuwa zvemishonga maPplus narasha zvinongobuda toto vachinzi 1,600 vanenge vakaweka transport imini mapamunhu vafanira vakatitesha mari transport yangu apa imari yakati Zvobva zvanyorwa zvojeka. mudomena kuti ndakanyora zvese ndakanyora 9% ndakanyora transport zvese over 100 times 128 plus 36 plus 450 plus 16 plus 750 plus 36 plus 250 ndobvabudisa 270 ndibvabudisa 270 ndibvaidza plus ndibava 42 plus 24 ndibvaida pa $295 transport nejeka transport iri anofanira kunyorwa transport yakati 15 plus 4 plus 45 ndabvuda 72 unoona kundabvisira transport ipapo pana ndada kutaura ndepokuti kupiwa 500 news inini handairamba pa $15 itatoishana $7.50 asi ndapiwa 500 chiyomumira kati transport iripo Chimwe chasara chi. tekano ava kurambota ndapuwa tekano ava vasiri vandakapa ndakapa mwana wakatuma Mwana wanje aripo yatoni. aiwa ndini nayo zvichiva dhikano yero yebhadhano ndipo vakundititsana munoziva here mushonga kuti unoshanda kumasaka ndati anozviziva vakakumbira mudhumeni kuti avanyorere Saka zvito zvipo izvi. Saka right. Mukazobhadhara mari tune mari yatakabhadhara iri pavhosha pairi kubuda iri $344 ndiyo yandakabhadhara ivhosha yandikaendesa
I'm sorry. I'm sorry. Achikumbira kuona hotel. Ndipezera kuona 2020. Kumbira kuti akandaroona kuti chachaino charagezi. Mabhero yafana kuita 6 ndiwai. Not 1, 2, 3. 2. Make biro ya sia nasi. Ya kudara gorasha ndakabana kuti Ndikutaura. Zataurika pana. As not 1 ndeva. Then not 2 ndeva. Then not 3 ndeva. Kwete. Ende fodya yawo chaisha kana mukabvunza mutumeni anozoti anga ari magreen mukataisa pano chini pa 45 fodya ipapo kapo pane chikura kuti green fodya wakaendesa papi 2 mabhiro yakaendesa akatonyorwa GGS magreen kana mukaona maki yebhiro yo aise guru rino ndiyo gori racho ndanovhosha inini busho ndadzoka nevhosha fodya yenyu ndiri batakaisa tomake tu hatisiti vanhu asi tomake to kurati pamapesana apa yenyu nimiro tichi roti 2 3 4 5 6 le 4 5 6 kurati mapesana pa roti 3 hapasi pawo ipa kana makataisa 45 fodya ipapo ka inotoratidza kuti 1 ne 2 ndezvawo kana mukaona magrades ari papo saka akaisati mastaff ndiani pa 2 pa mastaff tatova tiri tese tichiratidzana kuti fodya yenyu yatinga yakadai Ndakubvunza fodya imweni kana tibairotengesa fodya zvinoita kuti mutini loti 1 iterowa loti 2 ete loti 3 ete uyu hazvide saka maona kuti ava loti 1 loti 2 Loti 1, 2, 3 mabhero akateedzana kaya. yani ma Anga ini. Inini ndikanyora malotsi nokuti ndini muridzi wechikwereti. Ndakanyora 1, 2, 3 kumba ndokadabhera. Ndikati chinoona vaya vakaenda mangani akaenda ari 6. pasisi papa mangani 3. izvi hazvisi apa pane 2 pamusoro chinotora bearing box inini vanga vatobhera 2 order magreen yacho nemamwe yavakaendesa coverage yanga iri pasaidi vachinotitsana aya ndiyandiri kuendesa 2 aya imichenda munobhera yeni ndikati ndikubhera 4 ndaitoziva kuti pa4 pari kudzoka change nefodya yandikaendesa iyi pamusoro zvingagonekeri kuti ana baba vazivi zvomubhero ravo kuti maiswa magirini so inini ava ka pachikwerete ndosaka tatabvunza takanda ti 6 taifutarisira zvokuti chese pamwe chete pana kusvika kuna 6 half of 6 inini zvataenda semunhu asingazivi kuti chikwerete chipa taingoisa hafu sezvo chachiri 1600 tichimbobvunza pamabhero yacho yakaenda vakabhadhara mari inini vocharabva ava vane chikwerete chavo baba vabva tabhera mabhero aenda ava vane chikwerete chavo ndikati chiteerai vhocha ndobva vaina kutora vhocha bhara yapamba ndobva ndaenda kunoona kuti tizive kuti vakabhadhara mari weka lot 4 lot 5 mari yacho lot 6 toweka peenda toziva kuti mari yavo imaregani
Lot 4, 5, 6. Iyo yacho makambo ienda. Taeda malot 4, 5, 6 yewawa. Yanga yakati wande kudarika yangu nini. Wando waende yanga ikaita wando unokwanisa kubata chibwete unosika. Aiwa yanga singakwanisa. Yanga iri mari. Yanga iri shoma tichazama kuti yaita zvokuma yasvika 200 chaiva nazoziva. Asi yanga yakati wande kusvika kapa ndikatadza kuchaka pana pane lot 4. Lot 4 yakasvitsa pa $221.20. Lot 4. Lot 4. Then ito bataenda pa lot 5. Yakasvitsa $61.20. Right. Then ito bataenda pa lot 6. Yakasvitsa zvakare $61.50. Kuroti makairi saka chimbo yakaibari inotona. Uchiwena ndokuita kuti amanda aipavushwa unazive andaziva hapana parakauya rasina kana chinonzi mari. Right. Mudhumeni anoziva chii panyaya mudhumeni takakotinyora tinyorero bepa rinotibatsira kuti kwauya vhocha idzi tinyorere bepa rinoratidza kuti mafetirizer akaita mari yakati mishonga mari yakati ozosaroti kuita mari yavo yakati anoziva chete kuti vanhu vapa fertilizer nemishonga anoziva kuti anozviziva Siripo uyapa vhocha kabipa iro basi. Right, my note plus 61. 61 pence. Tukano ya mutaura ndikatosvika una mudhomeni akatomutaura kuti tikano iripo atonyora Ndinatekana tikatambira kwa kuti kuya wandaita kuti tikano bepa ratomatikamna unoziva here nyaya iri pakati pevakomana unonzani Solomon Chirombo. Solomon Chirombo unoziva here nyaya utaura namambo nachief Nyamaropa pane zuro ndo panhasi right unoziva here unonzaniwe Solomon Chirombo. Solomon Chirombo Vincent Mseka chii chakaitika pakati pavo Vincent akatora takamgoretesa hekte iye ari kuti vakandokwerere vakazonotamurana naSolomon Chirombo ndokubva vato ini ndakatozozviziva vakutoda kubhadharana vakunesana vanangotaura neripo vakaita sisesi ndokubva Chirombo atozotaura kuti munhu akapiwa ndakati waichide chino chichi theniwo nemabhero akaita akaindezva vanoziva saka ita akazongovabatsira kuvapa maprice list nekuita maprice ezvinhu zvacho kuti kana vakuda kuchibhadharana dereri mari vanenge vaine mavalues ezvinhu zvavo zvakafanana. saka iwe semurimisi wakaona sei ndiani akadya mumwe Chiromboyo kana akabvadza zvinhu zvake ndikurangarira kuti patakaweka pandakaweka inini ndakaona mari yake yakawanda against mari yevalue yezvinhu zvaakapiwa china mupenga akazva kuti pane kusangowirirana panyaya yenhamba yemabhero chete
Saka ari rongo ndiani? Handizosiya manje pamabhero kuti chirombo zveshuwa akaendesa mabhero 4 here mutsenga akaisa 2. Mutsenga roti takaita 3. Chirombo roti takaisa 4 mutsenga 2. Saka ivava handina information yekuti taisaizo ndezvipi. Saka akabhadhara mari yakawanda chirombo. Kana pamabhero akabhadhara mabhero akandiudza mari yacho inenge yakawanda. Oh. Warimana vanhu vakongo yakareba sei? Kubva 2018. 2018. Takarema tose 2018, 2019, 2020 ndopatakasiyana chirombo kubva 2018 kusvika izvino. Unogara sei nawo semaonera unoita pakufamba nawo vanhu vanonzwisisa here kuti vanhu vakaoma musoro? Chirombo zvangu ndio vandani makore akawanda naye panditore chairman wegrupu rangu. Uzi munhu anonzwisisa, anotonzwisisa chaiye. Tomita chairman kunzwisisa. Saka apa chirombo ndoba. Saka zvireva kuti uyo akutsosa chirombo nokuziva kuwega ikaunti nei? Meno hapo panyaya dzavo pamabhero apa. Kuti uyu zvishuwa akaendesa 4 here uyu achere 2 here. Vangowirirana ipapo chete. Zvose zvezvatoremu. Tingawanise witness yekuziva kuti uyo akabvisa 3. Ipapo apo nepanoneti. Because hapana anogona kuzviwitnesa kunze kwevakana pane vanhu vana vavo. Kana muvhileji kana pane akaonawo kuti yadinda akati yadinda akati. Isusu hatimbogoni mari ndiyo total yomari iri panapa yakabviswa na unonzi ani? Yakabviswa na chirombo ndiwakaiweka here panapa kuti $295 ndochikweri chake. Ndochikweri chachirombo. zvinhu zvaakapiwa ipapo apo pandakasvisa mapuraizi nekuisa ose mainsurance nechineti kana yakasvika ikoko ndini ndakatonyora ndikasaina ndikanyora zita rako. Panapa uri pakutanga pawakanyora patota yako ukanyora 294.84 cents. Panapa kupedzisira wanyora kuti $295. Panapa pane imwe yataitaisa kuti pazasi pacho bwanyora zita rako nenhamba dzako dzefoni dziri pazasi bwanyora kuti ZOT field officer. Okay. Ukanyora ukazviita musi wa 2010-2020. Okay, alright, ndozvatanga kuti vachete itsinapo. Saka panapa right. Mabhero aya manongedzera muchiti aya ndiyo asiri yenyu ndiyo yangu. Kaweka mari panapa kusvika battery ya $43.70. Ndo mari yakaitwa nemabhero uyu. Ari 3. Yawaramba yaya kuti asi. Kuna kuti chikwerete ine mari iri papa pane 200. Vanozobvisa mari transport. Nyangwe. Aiwa apa ati pa transport iri kwera. Zvese zvanyorwa. Ndomena akanyora zisa. Kuti apa pane 200. 200. Dzamaramba dzine mchitino dzake. 300 kuda kuti pachikwedu chake 295 uridati chikafu ndavo vanozobvisa apa pamari iya yamaweka vanozobvisa $10 each day itransport yekutakurwa kumabhero. Right, ni mataura zvakwana ndazvino. Ndizvipa zvakawanda. Saka iwe sekuona kwako pangafamba sei zofunga kwako. Uzama kwachitaura kwachipinga usizwe zvauri. Iwe sekutaura sekuona kwako pangafamba sei. Ndizaziva hangu kuti gara zvako. Gara pano mabi yako. Wewe naiwe musoro wako uyu next time usapinde muno wakadaro. Wakanosunga vana. Unoona sei nyaya iri pavana? Maonera andikaita ndinokuti murume akantaura kuti akakukwereta aitaura kuti akweretese kuti baba asi vaikweretera mukomana saka vakweretera mukomana uyu ivo vakuchiti pakunobhadhara vayavo
vanoti baba vanotizoti uyu akataura nomunhu waakatorera hafu yechikwereti chekuroni vanozoti aiwe usabvume zvipi unobvuma izvozvi sei tarisa panapa unofanira kudai nokudai nokudai saka uyu ari akachenjera ya maonero andikaita nokutaura ini ndichinatsoziva kuti uyu handaiziva kuti ari kugutsikana here nokuti chikwereti chaakashandisa ndicho chakapiwa hapende une mumwe here munhu anogona kuitira kuti nesi yebheru kutaurwa nezvaro rechitiri ari ku nokuti sendichiti vanogona vanochengera nokuti kana vakuronera mukomana akakura sezvizvi havaifanira kunge vachange vakangomutsvagira kuti iwe ndikuda kuti ndakutsvagira munhu akukupa hafu ende havaifanira kunge vachange vachapinda sterei uye aifanira kuchipedzana nomunhu wake pati akamupa hafu ende kana zviri zvivogara tuudze tidzigobhera senakapedza takapeka mabhero anomanda 60 nekavha 3 wakwidza nemuta yanyara achiti vakunotora mabhero nyaradzi wacharo nyaradzi anogakwera pamusoro ishaiva ava ndikaziva kuti kuna transport foni yatransport ndikati munya uchikweukwe mabheri aukatakura kuvhireji kwedu akataura kuti ndikatakura 6 mabheri saka chinhu chandikada kuti dai ndaziva pana munya aifanira kuziva kuti mabheri akatakurwa ari panzvimbo 1 here ari 6 kana kuti akati 3 pano avo varidzogrowa 3 achizonotowa pano uye akapiwa hapedi uyu ndiani wako agona kuhudisa zviri straight uye agona kuzvivisa kuti zvistraight kuzo baba wako mukoma saka pamuri pakati penyama nemahotisi right todiwe kunzwa kwandiri kuona ndikubvunza toditiwa uzoodza kupfu bozi vakomana vangu vachiwika wese wapedza kuwika ndatobata kana ndakabvunza murume ndikutarisa panapa tese toni mafoja padoko wanikusvika patinosvika nobva wakatengesera pese kuzvona taweka panapa uya apa saina kuti food officer on simo zete kuti food officer ndipo akasaina nhamba dzake dziti dzefoni ndowatsona makaokera ndoziva saka ndikuti kana tichitaura kuti uyu wakaisa 3 bills uyu akaisa 3 bills totaura butswa imari yakabutswa uku pa 3 bills chiro kuti uyanenge akabhadhara plus ikandikutaura tichiendera mberi nyaya inenge ndeyekuti kana achitengesa kumakambani akafanana anobhina nazeto kuti patransport vanombobatsira vaita mari dzetransport vanobhadharira vari ichienda nemakejes saka apa manje neichakamira obvunza pa 1.6 tavapa mafiltrais pakati nepakati mishonga yekumunda ndikano yavari kuramba tavapa chandasara nacho inini ndasara nehafu mafiltrais ndakasara nemapipamarasha ndo zvandamubhadharira 1600 minus mari yamukutaura kurova kuti ndamubhadhara 1000 something mina ndikudzi wakanga une marasha indandini marasha ukawapa marasha marasha ndakakuti unoyadzoka hana kuzototora right tichaendera mberi mari yelebha wakamupa mari yelebha handina ukatora ndizvo zvaikuita 1.6 marasha imari ndiri kuti zvese zvinhu zveshe pamwechete zvaikuita 1.6 mari ukapiwa $100 vedeni anditika right mara shaita mari zviripo padupari zviripo zvese kana madheka ane maripid fertilizer yautora aripo kuti maprice yacho tikaiweka tikasanganisa naye iri kusaionyara tarisa pakanzi ko
$250. What's my Russia Pachung? 250. Yes? 15. Right. Wakapuwa $100 ile baditika. Ukamarasha ndo kaita 250. Right. Chimwe chifuti. P plus. Wakapuwa P plus. Haita mari. Right, that's what I test. 250 plus 39. 289. Yeah? 289. 289 plus 100. 389. 389 from 1.6. No, sikita izvo. Zvokutonga kana tapana pamusatudzira zvobasa remuchairo chairo. 289 subtract 1.6. Osara 1,311. 1,311. One's where it's $1,211. Chikwere chamukashare naiwe. It's 1,211. Saka takachiti 1,211 minus Maria aiwa taudivide by 2. Right, chikuka manje. Rega nditaure ndichiti. Tingataure zvipinori pimuto. Ndosaka ndakakuudza kwakayamba kwako kwaiva. Ndikatichaedza kuvakara kuti zvipatapa zvisunguru. Hazvibudi kana tikanzi ndikaedza kutsotsi upo kuti uwane chokudya hazvibudi. Woze ngatitaure ndaedza kutombotora vakomana vamabhombo nezaya kuedza kuti pamwe ndingakubatsi sindiwakaya uchichema kuti mambo ndakaomewa vanhu vari kundiseka kubvireka but ndatoona kuti vachakuseka wezigozika zvandirikuita zvokuti ushaya wozi ndikadzingara ndangotaura zvisiri zvakanaka wozi kuona zvikuita mapepa ndikuweka izvika zvozvataura mudhumeni uno munyama mweya wakaipa unewo atida kwatomboenda nechangamira nenu pamwe kurasikozi mati 1,211 divided by 2 tikaweka zvatikuti tikaweka chikwere chine interest ka nozviziva right chikwere apa hatina kumboisa maeseri ka maeseri mungwari makosi ese hatina kuyaisa tikaisa makosti ese tinodzoka kuya kana kutoti pa 900 tikaisa makosti ese todzoka kusvika pa 900 kosti ese tinodini saka tatoona kuti panapa hatibudi naiwe unyazonzisa zvakana kuti mukomako wanzwa zvakana mupenyu tomutu yanonyaero pindura andikuona zvatuti tugeedza kukwanisa unokwanisa akatokwereta mari yadziva $4 zvekuswa petro kuti achidzokera sina mari ndikati atango nemotobheki tichazomubatsira saka tobatsira pandotochitandoperwa imboitai kuzora imboendai korefresha kwanza mapaina